Shamwari yangu yandaitamba nayo, gereza kanaka ndaitamba nayo, tifudza tose mombe kumaruwa. Uye andairoja naye, akatenga imba yakanaka ndairoja naye. Taitongezve kuti ngatushamisike kuti chii chakazoitika. Vaitonge vari kuziva kuti vada kutisiya because takangozoona zvaitika. Chimbetu akanga tichigarisana naye kwemakore. Akatanga achingoita zvishoma nezvishoma vachifunga kuti vanhu murume uyu ari kutotanga achingoimba achiimba, asi zvaaimba zvaiva nepundutso munyika yeZimbabwe. Simon Chimbetu ndikati munhu akaberekwa nevabereki vake, aifarira nyika yake bichipikirwa Zimbabwe neAfrica as a whole. Ndichitozoni kutaura nyaya yekuti zoni vanhu vanoda kupikisa kana kushoropodza nyika yavo, izvo ndo zvatakakura tichitoziva kuti izvo hamukwanisi kumubvisa ipapo. And naizvozvo mukatarisa even panziyo dzavaimba baba, taitoziva kuti pane each and every album ravo pane one song inotoita inotova nechekutaura nezvenyika yeZimbabwe, nezvenhoroondo yenyika ino yeZimbabwe, kungava hondo kana mamiriro ayo nyika iyoyo. Munhu aida nyika yake nemwoyo wese. And I also remember pane song iri pa his last album inonzi maneno ya wongo. Inonzi maneno ya wongo. That song baba vanonyatso describe how he loves his continent, Africa in general. Kuti nyango zviite sei nyango ndikaenda kunyika dziri kupi, Africa, I will forever love you, no matter what, no matter where. Kwandiri even I still believe that even as he is no longer with us here, he still loves his country and continent. Ndozinhu zvandonyazoziva kuti zoni ipapo pega, and also nekuda kufarira kudya chikafu, food yemuno muAfrica, ndo zvavainyanya izvozvo. Fish, sadza nemaveggies, akangoti kana kapisi kanyama, so that kangoti muriwo mungonzi mangopinda test, muite test yenyama, notozoni aifarira nyama kuitestere. So tiri papo Simon Chimbetu munhu angati short tempered, angane hasha zvekutoti vanhu vaimuona kunze uko vaikutofunga kuti no Simon Chimbetu munhu ari soft ari chichi, but anga asiri bo. Akakudza chinhu ukasachiita in time, munopesa negona kutonga kujuma nefight. Anga nefight yake mudara left so yekuti and also Simon Chimbetu was a boxer. Mukukura kwaitamba boxing kuburikidza nasekuru Mr. Benson, ndo vaitonge vari boxer mukuru. So Mudara was inspired, also was into boxing. So maitozomboona dzimwe nguva paitwa ma-boxing shows kunana Akwete Complex, vaenda vachinono support, aitwa nana Mau Stalin Mau vange varipo ku HSCC nana Philip Changu vaisupporta ngrini sport yeboxing kuburikidza nezvo izvozvo. Simon aitongorova pachezvake, saka karanga singazivi izvozvo Simon Chimbetu asinombokurosa path yake unongosaziva, but munhu aitorova zvekudaro. And aitamba bhora futi, bhora, he was a footballer. Vaisupport Dynamos, Dimbare to support on Simon Chimbetu, Chegutu Pirates yedu Chegutu vaisupport. Nevamwe vasingakwanisi kuchataurawo mazuva ano kuti vaisupport, but vaitosupporta kuzvikoro, vaidonata zvinhu zvakawanda vachibatsira young talent. And tiri papo zvakare kune chikoro chiri ku Mashonaland West kuChegutu kuSelu, chinonzi Simon Chimbetu Primary and Secondary Schools. Chakapiwa zita iroro kuburikidza nebasa raibatwa nemurume ainzi Simon Chimbetu. So kuchikoro ikoko isusu tiripo tichimiramira, tinochibatsira chikoro izvozvo
through my donations atinoendesa ikoko takwanisa kuvakisa science lab ku high school ikoko takwanisa kuita, and also tinoendesa chikafu, uniforms, nekubhadhira vana vari papa underprivileged school fees. Support always nemafunds edu cabin crew vanotibatsira kuita zvinhu izvozvo. Saka kuburikidza nemabasa asemanchimbetu aita, that's why tinge tichibatana tichiita zvinhu zvakadaro, tichifambisa legacy iyoyo. Nokuti kwandiri nini I feel kuti it's an obligation yekuti I have to maintain the name and the brand Simon Chimbetu and the brand Dendera. That's munoona week in week out tinorowa mashows muno muZimbabwe, tunoenda kunze kwenyika. We have been to South Africa, we have been to Seychelles, Mozambique, Botswana, Kenya, Uganda. Kudrc ndokasati tambopinda, but tida kumbosvika kumenoona ngochikutanzi hondo chichibata isusu atinena toda kurowa music. Yeah, Tanzania, yes. Neku England taridzako, Canada, yes. Dubai, America. Vachimbotinyima mavisa zvavamene tichagadzira tichanzwanana, but vanotida ikoko tinge tichienda ikoko. So tiri kupusha tichipusha zita ramudara. Neniwo futi ndichicompose ndichicreata my own creations. Of course handikwanisi kufadza munhu wese because inini Simon Chimbetu I am solo, so ndine my way of doing my own things. Because one thing that I learned from my dad was that he told me openly was solo hausini ndine Simon Chimbetu. Saka you can never be me and I will never be you. Saka titori vanhu tu vakasiyana, though ndiri mwana wavo ivo vari baba vangu. Saka izvozvo zvakangotongondikipa kuti ndive somebody ari bold and anokwanisa kuita zvinhu zvake, kunyange vanhu vakashora kana vakafarira izvo ndiye nditongoripo. Saiyo ndongotanzi kuridza bhero wandiona, because kana wanzwa zvandaita zvikaza kufadza but watozoona. Saka tindi right. Saka I just appreciate vanotisupportawo. Kune vasingatisupportawo tongoti Mwari ave nemi kusvika makuzoziva kuti it's so hard and difficult for a person anenge abarwa nemunhu kuti aite follow and raise a flag kana a banner kana a legacy yanga ichiitwa the former the parents or vanenge vakabereka that person. Because ndotombofunga kuti dai kuri kuJamaica kana nditori kana Ziggy Marley chaichai. So yeah, because Ziggy anototomuziva because anosimudzira legacy yababa vake. So saka why not inini nditori mulevel because ndotoziva kuti ndotozviita. Ndotaura kudaro because ma-awards aripo ka manama takatora mazima manominations anouya akawandisa muAfrica muno tinotonominatwa. Titoro one of the best performers in the world. Zimbabwe itori mu world kasaka tingati in Zimbabwe chete, no, it's the world over. Saka tinoita izvozvo because tichisimudzira legacy yaSimon Chimbetu. So zuva ranhasi rakatikoshera nekuti tinge tichi remember baba vedu. Simon Chimbetu ndiye munhu aibatanidza mhuri yese. Pane munhu akaita problem yakaitadza kufunga kuti kuna sekuru vangu kana kuna bamukuru kana kuna sahwira wedu anogona kutibatsira. And also Simon Chimbetu aisimudzira futi vamwe vaimbi. Ndaralike macheso chaichaiyo andotaura kuti akatobatsirwawo naSimon Chimbetu. And at one point I remember Lena Dembo aitoti munhu anotomuinspirewo ndiSimon Chimbetu, even Tongai Moyo, Oliver Mtukudzi foot the same.
That's much not na tambo problem pakuti tishandi ma artists anga aripo at that time because vaingoti baba vako chakati gore rako vakandibatsira zvakati takadaiso and zvinhu zvinotipa kuti zvinotirambe tikava nemoyo wekubatana nekubatsirana. I think zvinoenda kumberi. Ndipapo pakati pa Simon Chimbetu na Oliver Mtukudzi. There's a song Simon Chimbetu inonzi Ndirore that was also redone by Baba Oliver Mtukudzi. Vachirova pa style yawo yeningirimi yakatekwe. I think it's one of my best songs ndikateerera ndomboti so artists vaitodaiso but mazano kuda kutamba nesongo yemunhu unorwa necopyright zvausingazvizii kuti zvabva nekupi. So but I think these guys vaikwanisa collaborate in such ways. And pane mamwe ma-projects aiitwa futi na Baba Oliver Mtukudzi. I remember this project yainzi Ngwarai, where he roped in different artists, the likes of Simon Chimbetu, Naison Chimbetu, Prince Tendai, Hosea Chipanga. Pakarwa kasonge kakako kainkarike kuronga muri, so family planning. Kanutunakidza futi kasonge kako kumukakatsvaga munhu kawanda. Saka ndozvini Simon Chimbetu anga ari munhu aikwana pakawanda. Even culturally kunyawo gula mukulu chaiche vaito support. Handizoziva hangu kuti Zanziri part of the team here, but they support culture iyoyo. So zvinhu zvakawanda zvaitwa na Simon Chimbetu. Zvona nhasi vanhu vanenge vachitongochema kuti dai anga aripo Simon Chimbetu. But unfortunately he's no longer with us. But we will still remember and cherish the moments that we shared with him. So isusu zvatonoita futi as well, in remembering him and his works, tanga tichiita since 2005 to 2022 tichiita ma-Simon Chimbetu commemorations atakona kuita countrywide. So 2023 takazoita come up takuta rebrand this commemoration into Simon Chimbetu Music Festival. So we had the first edition ku Chegutu Magandi. Takaita muna September. So we couldn't do it muna August because kwanga kune elections saka ndozo muzakangoti ita setback. So now apa tichatozoita muna October this year, the Simon Chimbetu Music Festival, the main one ku Chegutu. Because izvinezvi kuti tiite kune izvinezvi muna August kune SADC summit iri kuitwa, so atidoti tivhiringidze program yenyika. So tikuita in October, and hopefully ipapo patichaita that festival tobva tatongobuditsa album redu in honor of our late father and hero, our family hero, Simon Chimbetu. Kama Simon Chimbetu vanga ari munhu ari boss papanda tatangoshanda nawo, that's 98 pandakatanga kusvikirawo chitanga kuvaona chitanga kushanda nawo munhu anga ari bo ndambosangana neproblem imwe yekuti munhu aida kuti basa rake riende kumberi, munhu anga ari strict negraft rake. Saka ndakashanda naye from 98 kusvika vazoshaya 2005. Papa ndakashanda navo handinamboona problem, takashanda zvakanaka stereki. Munhu angosimbisa graft, angasina mafanizi pagraft. Saka munhu angangozotisiya but takangozorwadziwa kuti vaenda. But iko zvinezvi mushando watiri kuita hazvina kunyanyosiyana, because pakazouya Zulu, he came, I remember he came Simon vachiri vapenyu, vachitanga kudedzwa vachida kubendi. So tiri vaitomira ivo vari kukona uko, Simon ari kukona uko. Pakauya Zulu chitanga kushanda naye, chitanga kutorwa mashozi achimba rukona mudara rukona.
zvaita kunge zvikuto ndakatoshamisika kuti chii chakazoitika. Vaita kunge vari kuziva kuti vada kutisiya because takangozoona zvaitika zvakaitika yanga iri mandi tetiraiti chiwo yanga iri mandi bva vakatisiya tichizotanga tasara tega manje tikambofamba namukoma Alani tafamba hatina kumbofamba nguva yakareba takaita album ensoni takaita album ndopa takazotanga kushanda na Suleiman Chibetu kusvika nanhasi but mushandiro wataita kare handikunyepera kumasemu vangu vari munhu ari bomu vanga vasingadi munhu anotamba pabasa vaida zvebasa kuti kana takuenda kana kuriesa uya waitoziva kuriesa ndopa ndakatanga kuziva kuti kuriesa ndokubasa manje kuriesa ndokwaitwe kubasa kwavari zototi vanga vari strict saka munhu anga ari bo ende vatukaitawo problem ati mukoma semu chichichi vanga vasingadi munhu anoita problem ivari ukaita problem ukasavaudza vaitokupanikira izvozvo kuti wai usina kundiudza wazoita izvi wakade kundiudza ini ndakakubatsira saka munhu anga angochena munhu anga aripo saka ndasina kana problem nawo so pakatisiya ndambofunga kuti havana kuvapenyu ndangofunga kuti pamwe angori manzvira kuti vadi pandakatozobhiliva sure kuti mukoma akasina until now but mushandiro watakuita edu nasuluka kana ndichitomuona suluka ndichitoona baba vake ndichitoona mukoma semu saka I think ndo pandakaguma ivo ndikurangarira imwe show 99 first time kuenda kuUK namukoma semu show yatakatanga kurowa so saka that show takaenda tanoridza kunonzi kuLondon kuti The Temple iripo club yanzi The Temple show yoyo takasvika tiri isusu TKZ anzi Shaka Bon album Shaka yekusouth Africa saka patakasvika namukoma semu manje hamena kuti mapromoters akatora vanga vari maSouth African here saka vaikoshesa maSouth Africans kuti kwatakasvika tichigariswa isusu takagarisa imwe nzvimbo yainzi Euro Tower so hamena kuti nzvimbo iyo yaigariswa munhu akaita yanga isiri bobo vaititorera pasi kana mukoma semu tondo vari guys tosangana vangotisimbisa kuti zvavari kufunga tosangana kushow saka time yeshow yakwana manheru tisu takanzi maketende tisi tiri kutanga kuridza namukoma semu because havana tikezi ndiwainzi vari kudididi saka tapinda pastage baba tarowa namukoma semu takarowa ndobva taburuka pastage kune kumai 12 kwakunzi kwakupinda vacho vaitarisira kuti chii takangorowa vanhu vakanakira pakuburuka pastage ndo pakazoita nyaya manje papinda Boom Shaka pinda handifungi kuti vakazomboridza kana 4 songs ipapo maZimbabwe akatanga kujamuka chichichi ndobva vaburuka mvanzi papinda TKZ yapinda varowa 1 or 2 songs ndipo ndakatanga kuona vanhu vari violent vakatanga kukanda makeni chichichi kana mukoma semu kuzi vanga vada kutonorara isu tapedza show kasi takubata saka mapromota anga kutaura mukoma semu munhu anga rambo kanzi anyway rega tingoridza but handisi kuitira imi mapromoters ndikuitira mafans angu imi mamatijaja but indakuridzira mafans handisi kuitira imi ndopandakadzidza kuti murume uyu ari tobva tadzokera pastage tisu takatanga kuridza kusvika kwaedza muUK that
Pfuramidza kuma 6 cheko for the first time in UK. Aridza kuti vanhu vakanakidzwa tabva ipapo. Kwanza hamusi kudzokera kwama muchigara kwake. Ndakatakaniswa 5-star hotel. I don't know kuti yainzi chichi ndopatakatanga kuenda ikoko. Anoona. Ndopandakazodzidza ndopandakaona kuti mukumasemu vari hambo zvoti dari umwe munhu ipapapa aikona kuramba kuridza. Ndizvatakaitaitwa pakutanga. Pandakadzidza kuti munhu anga ari moyo aida mafans ake. Saka akatoridza kuti ndikuridzira mafans not you promoters. Saka munhu anga ari bo. Ndio show yekuti handikangani yatakaita UK first time. From there tatangoenda every year. Tatakuenda 2 times a year. Hatimazombomira kuenda kusvika takatozombomira pavakashaya baba. Vashaya takazongoenda naAllan, takazoenda naAllan ka 1. From then ndo vakativhurira maholidays from until nhasi tichingoenda. Saka munhu anga ari bo still. I've managed to keep the whole band intact that was left by my dad. You know, I've got senior guys in the group. Mofat Nyampandu is close to more than 36 years with the band, and Knowledge Ngoma, who is more than 30 years with the band. And also other guys that are coming in. Of course, also Silas Chakanyuka, the drummer, who also once played with Anamadz Baba Nicola Zakaria, the Kema Boys, and Alec Macheso. His brother, his elder brother, he was the one who used to play drums for the late Baba Leda Dembo. So Silas Chakanyuka Tinai, Tichita Ropin is all new blood. Saka. Tinobatana because we're just honest and transparent to each other, and as a band we share zatawana or tashaya muzwacho tuenda kumba tifara, and also mwedu akawanika nedambudziko. We just work as a family because those that kangodziswa na Simon Chimbeto baba wedu kuti so this thing is we are family. Mukoma mukuru uri mukoma makora kano ndi baba yakadaiso umningina brothers famba zakadaro. Saka I think ndo zvinenge zviripo. Of course my problems are shaky here and there, we face my challenges, but to might overcome. Nikubatana unity. Pane chinhu chandogara ndichifunga ndichitaura zvangu usually kana ndakafara zvangu with my guys kuti there's a very big difference between chinonzi muimbi na artist. Muimbi ka according to me ipfungwa dzangu idzi vanhu vese ndedzangu inini. Muimbi munhu anongofunga kana kungoimba kana kuti ndanyora song yangu ndatu muimbi. Chibend chirombe icho ndoona senge chinono evolve ipapa kungonzi muimbi. And then artist munhu anotoimba, anocompose, anocreate ne art ne vision kuti ari kubva kupa chienda kupi. Nekuti sewo madynamics yekuti zoni nyika yedu yakamira sei kukunze kwenyika kuvari kuzviitawo sei. So of course isusu brand redu Dendera fanona categorize as genre yavanoona iyo pane pavanoiona iri, asi nini ndine makona yandinoiona iri kuti irapo. Saka kana iri painenge iri papapa ndofana kuti ndiibvise papa ndoendesa kumberi. Haifana kuramba iri stagnant. So kana mvura chacho mvura inofana kumboyerera ichiyerera sokuti irambe iite fresh. Because ikaramba iri stagnant kuti inonhuwa. Mvura ikaramba iri stagnant aite bo. Pasina mhepo, hapana breeze, oxygen hapana, mvura yadhakwa. Kana matachi kaumaona ari mumvura imomo. So Dendera chinhu chinofamba. Mukatarisa kuti zoni even baba Simon Chimbeto vachiita collaborations
ndambotaura naOliver Mtukudzi even naPrince Tendai vakaita this song futi kana kuna vanhu vasingazivi hence the Nyanga bus disaster. Song iyoyo yakanoridzwa isiri padendera feel yakandodzwa iri pa like vaiti like pop and ina Prince Tendai. I think President was muridzi wesong iyoyo. Saka pavanogadzira song iyoyo pachinopinda Hosea Chipanga and I'm pretty much sure Samuel Chimbetu ndiye akaita the second artist akapinda ipapo. The first one asozoti anonzani song yaisi dendera but Samuel Chimbetu pakanopinda chinonogara pasong iye pakabva panzwika kuti pane kadendera kaita sei kapinda ipapo. Saka vanhu chidzimongopicha unotaura kuti ranzi dendera iri ndiro dendera charo iri harisi. I beg to differ kuti anozoziva charicho ngausvika kutaura umira pananzi anoziva dendera. Vamacho vanonyepa ende vanonge vachienda ipapo vachishandisa maplatforms social media kuti vaite mari vachicreata content yekundituka inini kana kutuka vamwe vangu vanoita dendera of which vanova vatozivi dendera. Rano vachiti dendera chericho riri rakaita sei was mungateerera kubva pakatanga mukoma Simon mene kutombori kuma80s vachinda vachiuya kusvika kuna 99 ari mangonzwa ndofunga zvinhu zvainge zvichisiyana ukanzwa album kozi vanga vasingafananidzi anza album romashure ende kubva pano ini pandakawira ku99 ndakasvika pane zviripo ende vaenda vachichinja ende vaiti vakanzwa uchida kuridza zvinhu zvakarira kudhara vanga vasingadi sound yavo enda ichichinja every album kusvika pavakashaya isati nambomira tangoita zvavaita zvokuti chuna chifanira kufanana nechekumashure tofanira kuenda nenguva tichienda saka apa vanozoti rachinja aminoti vanoida kuti tiridze zvakarira kudhara here kana kuti tirambe tichicreata zvinhu zvinyowani one saka vari kuti anzi unofanira kuita kunge ningi iye ningi wacho ari kuridza zvipi akaridza zvakuridzazvo zvakaridzwa nanani kozi zvaunzi chairo racho nderi rakaita sei kozi inini kana une benzi tomboti une benzi nyowani big page ari pano ubva wanzi benzi hamusi kunyatsodhiraivha benzi chayo benzi ndiye yakudhara ndo zvafana izvozvo saka ravanoti chairo handisi kuziva nderi kozi isati nambobuda matiri toramba tichichinja tichienda ticharamba tichichinja futi hatiridzi zvakafanana saka ndomuitiro watichiitawo hapana rinonzi dendera iro harisipozi vanhu vakuridza vacho ndivavo bendi riro ndiro riri kuridza iroro. Saka inini ndinoita zvandinoona zvinoenderana netechnology netime yatiri kufamba nayo and also ndichicollaborata ndichibatsirawo young talent inenge ichiuya kumashure. If you check ndakaita collaboration naSoldier Love song inonzi Nyuchi. Ivo vacho vanozoita vanoziva dendera kuti anzi iri ndiro harisi votanga nzi hey harisi iro chicho chaitwa ichocho. I was like but collaborating with Soldier Love inini ndoti mufaro ndiri fan yaSoldier Love nanasi I'm still a fan of his songs. Ndaimba naye taimba pachino vanhu Soldier Love vanoteerera dendera vanhu vedendera voteerera Soldier Love tabridge mabridges panapa ema-generations you know nanasi that song tumesurprise tikaenda patoita maconcerts edu kana mavisits chibaba chenyuchi zvakabva kupi izvo ndiro harisi ivo varundibowa nandiro harisi and we're going to take measures anyway kune vanhu vese vanotuka the brand neniwo wacho in person as a person because ndiri munhu ndosvika pakuzotsamwa kuti akose munhu uchingondituka iwo kwaiwo baba vako zvavaiita zvaveveza maturi iwo unoveza maturi here chimbotanga umbopedza zvekumba kwako uzotanga kupinda nedzikumba kwedu utanga wozotitonga kubva ipapo enda usi mwari futi kaungatitongeri kuti ndiro harisi isusu tikagadzira izi tikawira neze family kuti isusu tikufamba nebrand yedu tichaenda kwakadai so kana usingati kuteera iko kosara woteera zvoda kuteerera isusu we're going to create music tichifadza vanhu vatase vatinofadza
and tichibridge mabridges egeneration netechnology boza pari chinotaridza kuti ndiimbe kana nashasho padendera kana kutoimba kana hip hop I'm versatile. I can do kana chimurenga ndotopinda tobazi mafumo totopinda mbira idzodzo chapreza totoimba teze kana wingidia akachidoda kana kutoimba neni futi I'm very open kunditoimba naye apana chinotaridza kuti tiimbe teze. And after all, after everything has been said and done, we are all Zimbabweans. Whether aridza Museve, aridza hosho dzake apa patrades dzake, aridza dendera rake, aimbawo zvekwamwari apa vanoti gospel uyai, tese tiri maZimbabweans. Chinotaridza kuti ticollaborate chi hapana baba charamba chaicho tinotoimba nawo vanotouya vachitoimba vanototi mazongo edendera nyange vanhu zvazvo vamwe vachiranzi ndiye munyika but nyika yacho tisu katogara munyika saka vanhu vanozoitanzi vanoimba dzekwamwari havagari munyika ino vanogara kuheaven. So ndongotizoni isusu toda kuti tingoramba takabatana semaZimbabweans tichisimudzirawo art yemuZimbabwe but chandingazongoda hangu kuita kungozongoimba kune vanhu vanoimba janki nezvimwe zvisingaterereke zvinonyatsira izvozvo ipapo hatiwirirani but I'm very open kuti ndishande artists ese whether male female come let's work. I'm just a phone call away. Ndobatika. Currently, I'm working with the Zimbabwe Prisons and Correctional Services as their brand ambassador. As you know, I was once with the Air Force of Zimbabwe. Nditori musoja akatotraina vanhu vazhinji vanofungidzira kana kukunzwa kana kuramba but kana pane anenge ane nharo arongofundirawo kana Air Force Command wabvunza kuti dai munhu munomuziva here inini. So ndo basa rangu. I'm a military personnel. Saka kuZPCS tinge tichishanda tichibatsira in rehabilitation of the inmates kuti vafana vakapinda mujeri guys rozo guys musai pare mozo kujera akusi kwekuenda nenyaya yemadrugs vafana vazhinji ndo vakazara kumajeri ndo dzimwe nyaya dzatinge tichifaita tiriko and also tichibatsira kuti zoni even tikwanise kuvaka infrastructure yema-inmates vachiwanawo mafacilities aribo like now zvinonzi tiri kuvaka clinic kuningira nokumarondera kune prison salary prison inonzi Redgita tiri kutovaka clinic state of the art clinic izvezvi I think yakutosvika pawindow level saka totoda maresources totoda kuti vanhu vatotijoina because inini ndega this entity is very huge. This our prison service kubatsiro. And one thing that I want to let people know is that Jerry arisarudzi munhu. Everybody is a potential inmate. Saka in whatever way munhu anokwanisa kubatsirawo kujeri I think zvinhu zvakakosha. Mangwana unofunga uchiti nasi ndikuita handiendi mujeri andimbofa ndakapinda mujeri. But the following minute domestic violence warowa mukadzi kana kuti mukadzi arowa murume watema munhu nepoto kana kuiswa pisa munhu nemafuta munhu afa munhu atemwa nebhemba kana apfurwa nefuti kuzanzi yeye azoita mujolo aura abatwa watora mutemo waisa mumaoko ako the next thing wasungwa nemapurisa court watoya kwatiriko. Saka ngatibatsirai jeri ngatibatsirei our prison service and also to try kuti tibatsire mayouth edu asa nyopinda munyaya zvemadrugs especially inonzi mutoriro crystal meth ndo imwe inovhiringidza vafana vedu. So ini ndofanira kushanda nemayouths kuti vaone time vaone zvekuita collaborations. I want to work with them vachiwana exposure aimbaoneni ozikanwa watanga kuita mashozi ake achikura achifamba achienda okangana kuita pfungwa dzekuswera ari mustreet ari pabridge achita madrugs
saka ndo zvinozvatinge tichiita izvozvo. Comrade hatitofambidzana zvakanaka straight. Then I'm a plumber, then Papao, Nepaswa, then you purchase out. That's second of feathers, feathers hotel, each is the hotel. But it's a nasi, yacht is high, but still. The Muragara is good to the moon, we get to the client there. Saka ndirikwadzi nawo but ngazorere murugare semataure nenyaya yeheroes iyo iyi ndongoti comrade rere zvakanaka radio iri nyaya yemhanzi manje akomanaka murume aichovha ndotenda nekuti mwana wacho futi arikutobaya zvaizvozvo ari kutedzera side ramudhara wacho ndandirwadziwi nazvo ende music yake ndotechera zvotodaro handishori